I'm sorry. That I remember the mama. We got to put under 24 kilo to Pagatanga. They were a name. Saka, Vanati, Vakawaya. Watanga put them more. Ah, later farm. No, mamma. A bongo street. Saka, Rumo Wakarambagatina did it. She not for speed. Jafamba, Jafamba, she would have a mocking. She would come to Makuao. Watching the Saka Baba, a boss to Shire Pine. Washaya tagara paya baba wakuru wakasara ndi awa wari baba saka tagara kularo vaiuya vaine madhimanzi vachiti ndakachengeta ngoma ngumo saka unofanira kutondichengeta zvese zvaitira baba wako baba washori kuti tikatikavatengera jaketi kana chero iwo vaiuya vachiti watengera baba wako chakati saka inini ndiri kuita sei ndiri kudawo saka pavaidaro vaiuya vainetsike kuda kundimundira zviya zvekuda kundihaga zviya sazva kuti mufaro kana kuti chii tafamba paya babobva washaya ndipo wakachitonyatsotoita zvakanyanya vachitouya toti nini ndini baba wasara baba tatina natete 2 vana wavo 2 saka vana vavo 2 vaienda kuchikoro obva watanga kunyorera vaiuya vachiti ndiri kuda mari ndoti ndakachengetawo murume wako tichivapa mari dzekuti vana tete vaite sei vanyorere bamini vachienda kuchikoro haungasii mwana achiita sei achiita magacha achibhadharwa kuita magacha kuchikoro ozobhadharwa nechikoro iwe uita sei uripo mari ndichimupa paya tafamba paya vadazoti saka vachitaura kudaro vaiti kana vabatana nanatete votaura zvavaitaura kuti yani ngozi yakadyisa mwana wedu anoshungurudza mwana wedu indo pandasvika pakunesa nemurume wangu ngati aini ndakuite sei ndakuenda chisarai mugare nehama dzenyu sinzi ndine ngozi nezvikwambo regai ndite sei ndende kumba kwedu tagara bhoyawo kwambo 2 mwaisa mamondo zvine homuri kuti vakazoshaya zvavo vakabhoya neumwe anonzi mukwashanya munogora vakati asekuru muri kuita sei because vakabva kufanira kuti ndashaya munhu ndakangopeserwa nemari yenu pandazodzoka akupamba zvikanzi tatumwa nevanhu vari kumba kuti viye kuno saka mashure macho vaiuya vakauya kubhotora sekuru vaubhobuda naye panze mukwasha uyu kubhobuda naye panze kubhotora sekuru akati sekuru munhu ane zvinhu zvaainazvo uzu ngaende kumba kwavo bvozoya nen'anga yavo ngeri mumota ngomusi ino patatanga kuchinisa ndikati wai ukusiya hama dzako dzichitaura zvinhu zvisina kufanira pamusoro pechipi hama dzangu neni murume wangu akati tisiyana nazvo tobva tatoregerana paya tafamba paya mbuya ubve washaya vachingonditukirira nemashoko avo iwayo chikonditukirira vachingotura ichingozvinzwa murume wangu achikusaiti sei kusabvunzi ndobva ndazoti manje apa last year ndopakaizotanga nyaya ndasangana nababavo totobva kuchechi ndini tobva kuchechi paya tobva mota tatokwira mota tasvika pamashopu saka pandakadzika ndakabva ndandiona mhama nemurume wangu murume wangu bataikura jenereta bhaindisa panga ari kuendesa tobva tadzoka ndakutofamba nani namama patasangana pamukuru mukoma wemurume wangu ari wekuimwe imba yababa tafamba kudaro patasangana mama pamashopu paya zvikanzi iwe wanditsvagisei une unungu sereki ushandisa mwana mume wangu kumudyisa kumushungurudza chichi yoaina aizokutanga kundituka paya ndobva ndati ndirege ndidzoke ndite sei ndindakume kumusoro ndisiyana nevanhu vari kuita sei vakadhako ndobva ndadzoka paya panoti ndidzoke ndopanaka ndasangana nababa vaita kuti kuisa ruoko dai ndikati iyi tsika ipi zvikanzi ndipe dhola ndikati inini dhola ndite sei handina dhola ba zvikanzi unoziva kuti vanhu vese hausi kutombokuda mumusha muno nekuti une ngozi uri kudyisa mwana wedu kushungurudza mwana wedu paya ndobva ndatoti ede munoyekogara matare bhozi mashure muvaigara matare avo mainini vachindudza zvikanzi ndosheti vanhu vamunovakanganisira chizvese ndiwaitira vanatiti vangotekeresa kuchikoro vana bamunini tekeresa kuchikoro saka ndosheti vanhu vakurorwa kwandakaita musha muno trabho yavo chamunacho chamuri kuvanetsera navo chii ndobva ndadzoka pa ndatotenderera nekumusoro kumashopu ndopandakanasvika pandakadzoka kuti ndasvika nemurume wavo ndikati hatadi kuenda neuku zvikanzi ada kunomhoresa mukoma obva atofamba bhadibha atoenda pasvika pomhoresana mukoma wake nemuzukuru wake mwanonzi mukunga so ndobva ndatosvika paya pamashopu vakandimirira pakona zvikanzi mainini ngatifambe tiende ndikati maini wenyu ndiani nezvemashoko amuri kudii amuri kutaura kuzodaro kwakutanga kundituka unobvira nekuti wakadzidza uneimba une magetsi chichi kutanga kundituka paya saka pandaitaura naye aiti akandipindura akandituka zvinorwadza ndobva ndamupindura tafamba paya tobva tasvika kumba mama vangu watofamba mama wakadzoka unopiwa madomasi neumwe muzukuru wavo ndobva ndatofamba nemurume wangu patatodini patatoenda tasvika kumba paya tasvika kumba ini ndobva ndatosweresa mama ndobva ndatofura iye bva atofura murume wake akatobata chimwana mama angatoenda nemwana muzukuru angatoenda nemwana kudhara
kuti tosadetera mwana wedu kuti asvika vanoenda kuhouse iwo bvaenda kuchechi kazi andinotaurana nemukadzi yeye ada kuzviita ani pamba pana obva abvogara mukicheni ndibva ndatotora madomasi andangechekera madomasi angu ndiri panze saka pandakapinda mba ndichikwidzira moto wangu zvikanzi mukadzi ane dhimoni chetu ada kutotiuraya pamba panapa ndiye zvikanzi panogara munini ndo pandochita sei ndo pandiri kugara ino bva ndatotora huni ndikati matichi budai pai kumba mangu kana muchinyarwa nomwani handinari because pana zvikanzi hapana zvinotudza pana papamba pedu hapana zvinotitaura vana mushabe kana ngona ine mari dzinodarika dzedu ari kurombeswa nehama dzako iwe saka musi wacho mama bva yakati iwe waya pana kuita nezinonhu wakazvinyararira batanga chemabhabuda bhadini Ngudari. Bazinha mangasa. Uya ugara. Mbona ukazoka utara ugara msitsi. Ndiye mulimo wati. Then issue ya apana. Ndizo ndingazomata apana. Kubichasa kugara pamusha pangu. Nikundirowa. Ndoza tunda hivi. Lazima ndovuga. Nyaya kamboendere kwasabhugara kwaishe. Yakaenda. Kwaishe yakaenda. Ndiche atisaya mani. Sidawanika. Ndiyo. Ikapera. Haina kupera. Nakami. Unini ndikutore kuona ile. Ndiyaisi kukutika. Ndausomiswa kwa Hano umbu atachida kuona video ngada ubudisa. Namaya. Sasa nasi yangu ndiye. Ndio kwa wakati ndakaneo. Ni kuneno. Atitumbi pia tu polisi. Hii kubati. Atisi moko mau. Isa dia kita kuno. Jamba pota. Ndio mambo mnogo yokuanya zawadi. Muni ajui kamuko. Isiwa kichwa kinaweza kutoka. Ni aje mmogo mama. Kama umbu wanani ndio bidii. Ya futa jikoni. Like this is what you are doing. Isi wakati noti mkongo kuya wakutika wachinjwa. Ngode dzoti sisati na No. Yekunora ndiko Kuti wakati atomina shidawanyika. That's something else. And Zibuti nyaya ichiri mukoti here because kana isina kupera because they don't put the reason why ndikubvunzana ndoda LC4 rejudgment yakapiwa naishe kana yakapinda muoffice maishe inofanira kubuda nejudgment iyo ndofanira kuti harisa iyoyo ndoona kuti paari kutonga akatonga zvakanaka here kana kuti haana kutonga zvakanaka because zvandinoita ini ndinoacta as in appeal court handizvo kudarira ishe munhu asina kufara nezvatongwa naishe anobva apira kuno as an appeal noti kuti nyaya yenyu ichiri mudarira ishe haisati yakonkludwa mobva mawayako saka itinisi kuti mukabva kuno maakudzoka muchadzoka here kwaisheenda kupa judgment kuidzondopa reti chibva musoro kachidzika pasi tinoomba richibva pasi chikwira chii because kana isati yapera kwaisheka handikwanisi kuibata ishe pamusoro nemambo ishe vakati mazita akupinzirwa aya ini handikwanisi kuita sei kutonga nyaya iyi saka ini ndakukuendesa pamambo mazita haatongi nyaya mukaona munomu mukatarisa makoti ekutanga tichiita makoti panapa mune vanhu vakuru vepolitics chaivo chaivo tinovatonga munomu hatifuta zvepolitics kana tiri munomu kunokudara. No one is above the law. Saka kunonzi papindwa zita ranhingi saka ishe wakuti hatichaitongi nokuti zita ranhingi ishe wazvindimike makati here iri kudara kwenyu ishe wotaura kuti azi nyaya ichitori kwangu nditori noma investigation dzangu achipera haisati yapera ishe ndoakandipatanga because appeal inoitwa paine judgment kana pasina judgment musaite maramba kutonga zukai because munoona zvandoita zvino zvakutonga inini ndaakutonga varume vasingazivi varume ndingi ndakutora masimba avo iwo waine process yavanofanira kunge vachitanga vachiita vachipedza was the first court muzimbabwe primary court in the primary court iroro ndinodarira ishe and
Saka munozotanga maenda kudarira Ishe mozouya kupi? Anzi saka kana rutonzi ritorimo nyaya haisati itori under investigation, it means nyaya isati yapera kudariro, haisati yakonkludiwa. Yakakonkludiwa here? Pandaenda ndichivabvunza Ishe, baba vangu vakatotanga vachitofambira, ndikati baba chizororai, ini nditesei ndichifambire nyaya dzangu, imi chizororai. Handiti Ishe ndobva ndavaenda takakawanda. Ishe wakasvika kuti aiwa nyaya dzakupinzirwa mazita angu, iwe uchiita sei tsamba iyi handichawagoni nevanhu vacho, saka iwe uchiita sei chichienda kwamama. Tsamba yakanyorwa naIshe yacho iri kupi? Ndakapa ndikaona ndavaziva Ishe avo vakamira padhoo avo. No, changamira ndandofunga kuti nyaya iyi kana imi makanyora tsamba pamo tinakuona tsamba yamakanyora iri kutaura ndezvei, because munokwanisa kama makanyora tsamba yekuti mazviri case from the case because of certain issue kana kuti certain people wamunoziva. yeassault ndiye ndakaramba yeassault ka assault kaenda kumapurisa ndikamutora kuti enda kumapurisa assault akati inini kumapurisa handieni because last time ndakaenda mapurisa akatsika nyaya. Ayo, tichiri kuita follow up chete. Ndipei tsamba yerudzi clerk of court, ndipei tsamba iyo. Akamaona nyaya yemugwamnesi. I cannot proceed with this case. Kana history pending in another court. Mukona nyaya hazviti kuti nyaya itonge kunzvimbo mbiri at the same time hazviti. Inofanira kutanga kupera kudare rimwe yoenda kune rimwe dare. Ndoti kuti iri kwaIshe, iri kwamambo, iri kwamajesty, same case. No, hazviti. Tinotomirira kuti judgment ipiwe kune kwaitori pending ikoko, judgment yopiwa yozouya toitarisa. Kana yapana paisina kugutsikana futi you go up, ndo mashandira ndachi ukozora iti ndabva kunoko, ndosaka ndabvunza kuti yabva kunoko muchadzoka here kuipedzisa kwaIshe? Yabva kuno muchadzoka here kuipedzisa kwaIshe? Akuchadzoki yati because pane judgment from a higher court. Asi the case is still pending ku lower court. Ngaipere ku lower court kwairi pending. Then judgment kana yabuda, kana musina kufara nayo mokwira, kana matofara nayo yotoperera ipapo. Andizve iri kuhere tsamba iyo. Noka ndokotokufunda kuti kana iri referral letter, ati referral letter ndeye case here iri kurifera chii, kuti munhu auye kunoite sei, nyaya yachinjwa here kubva kwaheadman kuenda kwachief. Right. As long as we out on the room, the case is still before his court. And Stombodzoka ikoko, then mapedza ikoko, mozo yakuno. Yanga iri nyaya kuti iye akati ndazorohwa ndikati ingandombi kesi yekudini yeassault. Nyaya ichiripo achitori nemavhidhiyo angati achikuda kumbotarisa yandakaramba inini ngeassault. Iye akandimanikidza. Mira ntauri akati inini kumapurisa handiendi ngoti mapurisa anotsika nyaya dzangu. Uri kuona? Kana mapurisa etsika nyaya dzangu unogona enda kwamambo. Yeassault kana kuti it's either unogona kuenda kukoti mopiwa inonzi disorder. Amen. That's okay, all right. Nyaya ichiri kukoti kwangu chakamira. All right, it's okay.
Saka titi zifu alright. Ndaita appeal. No. Izoeba. Imba topedza. Okay. Takuta imimi mai ibai ndo. Daughter now. Imimi zvamauti. Issue ya assault. Anditi. Ende mwangari mwapolisa wamanipa case number yacho. Ndite follow up. Tinyaya iyi yati. I'm sorry, ma'am. Yes. Ini zvikuti pandakaenda kunodzana ishe ndikati vanhu vari kuramba chiya vachindipumha vachindituka vachindirowa ndozvandakaudza avo mambo ishe vakati aiwa kana iri nyaya yeassault unomangara kumapurisa isu tinotonga dzekupumwa dzekuti anoiswa kwape vanhu kutuka ndozvavakataura ishe ndozvavakandudza. So it means kuti case yenyu yakarifewa kumberi ndeyeassault. Case yakarifewa ndeyeassault. Yamuti hamuna confidence nesystem yemapurisa ngozva kutsika zhinji nyaya. Ndosanoti for that one chiendai kumapurisa munopiwa case number isusu we follow up on that one kuti nyaya iyo ipinde yekuti makarova. Then iyi iri kukoti kwamambo kwaishe iconclude endai kukoti kwamambo kwaishe iconclude ichipere. Then kana yapera ikoko yozoya kuma. Because handikwanisi kuti ndiri nyaya iri muna another court indoentertaina kuti ai ko ndikapa judgment dzakasiyana. Ishe mambo ini zvakuita zvekuti everyday ndiri kutukwa saka ndikatodzoka kudai handiri kuwanzwa baba vari kutobhecha kuti ndiri kuda mari yangu chatadzokera kumba ndozva kuti everyday ari kubhecha ndiani ivo vakagara pavari kusimudza ruoko wese kuti akuba mini avo ndo vasina kana kumboti asi ndo vane mudzimai aitaura mashoko ake kuti ndakadyisirwa vana vangu zvakawanda wanda zvimwe zvine insult inotyisa. No, it's okay. Tati isusu dzirisai maoko pasi bambo. Dzirisai maoko pasi. Tati nyaya iyi hatichaidyiba nhasi. Muruzwa? Dzokai inokonkludwe kwaishe shida wanyika. Yozobva ikoko yapera yozouya kuno. Because ishe watotaura kuti nyaya iyi itori neevidence yavari kuinvestigata, kune mavhidhiyo, kune tii zvakawanda zviriko zvitori mudare mavo. Handikwanisi kuvhara inini nyaya iri under investigation somewhere else. Saka dzokai kwachida wanyika inokonkludwe ikoko then mozoya kuno. Yes. Kuti kuona kuti ndichitosvika kudai vanorara vachikopota ndoita sei? Tati iwo chibva panapa. Ati iwo chibva pano chibaenda kumapurisa. Kana wasvika ipapo pamapurisa, then you phone me pamapurisa ndobva ndataura nemupurisa unenge waona wacho. Yes. Ndibva ndataura naye kuti taura mupurisa iyeye wobva kana ukwana pane member in charge wobva wasvika member in charge ndakuona member in charge ndazina mama mutasa ndikuona member in charge. Wobva ndifuna ndinaye uinaye ndobva ndataura naye. Yes. Yes, baba. I'm sorry, Jana. You baba. Kaka ndofunga kuti mataura changamirira zviswa. Tinyaya idzoke kwashekida wanyika. Ndozvingamushika. Asi semazviri andikuita nyaya iya nemakore anoita papfura gore kana kuda kukwana mai iri mumaoko yashekida wanyika. Pane munhu akarova kuti mwana wangu iye akadira doromba mwana akanzi aripe nachichangamira muripo wacho zvikana nhasi uno hauna kuonekwa vanhu ivavo ndo futi vari kungosimudzira naye. No, it's okay. Uye handiti mazuva ari kugwecha kwatuda mari yangu saka ini chandinongokumbira isecurity yemwana wangu kuti mukuona vanhu vachikuita against wani mwana wangu saka kurarama ako ari kuita nzvimbo yedhisi akuda kubva kune muchangamiro kutanga nhasi. Yes. Right. Uyu gaga akati. Mira baba. Uyanza. Chiranyika. Ndio. Bambo miri gare pasi. Usaso yekwatari makajamba. Right. Bambo. Maizo accusation wanda. Itu watu wanauza watu nyaya garisa udalini. I know. Right. Sada kuita.
nyaya iyoyi chiinzwai nyaya wiki ino ratakataura takataisa naro irori kana mugaidza Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday asi by Saturday that's the latest nyaya idondiza kubva mari zausati ini kamboni nyaya mazira ndinoyiepati nyaya mazira ndinoyi ichokwadi kuti nyaya yatopfuura tv yes nekuti zvazvakaita ndezvekuti payakatanga muroora achimitsana naatezvara ake pakaita kakupromizerana ikamboenda kwachidawanyika vakadaidzwa vese asi rimwe saidi harina kuuya ichokwadi vabva varegedza kuuya osayazonzi ngavauye futi kwachidawanyika ndobva vanzi vabva vaenda vanzi hakuna kuti dai masachidawanyika vaine kakutsikirirwa vairikuita right it's okay by Saturday baba inga yamanzwa nyaya iyoyi mese ngaaende kana isakanzwika before by Saturday then it means next week next Saturday yako ya street kunobva chamisa cheti right jano hande